Kazwa itate Dziva. Makadi mzukuru wangu. Aiwa tiripo makadiwo sekuru. Tiripo ndafara kusangana nemi zvekare. Akazike kutanga muchiuya pa Sly Media. Makambouya kaimi. Ndizvo mzukuru. Takambokubvakachirai mukaonekwa nevazukuru. Vazukuru vanga vakutokushayai kuti kosekuru vakaenda kupiko paka muripo zvenyu. Ndiripo zvangu mzukuru. Aiwa tinotenda. Saka tichatanga zvekare ndinoziva kuti aiwa imimi magara nebasa manenguva yakareba asi kune vazukuru venyu vari pa Sly Media vasingazivi nezveSly Media vasingazivi nezvasekuru asi vachifamba pamwe chete nesu isusu kuti isusu vazukuru vakuzivei timbodzokera zvekare kunhoroondo yenyu yeupenyu hwenyu kuti muzotanga basa iri zvakatanga gore ripi kuitira vatariri vedu vatsva vasati vakuonai. Alright, inini ndakatanga gore ra 92. Ndoranga riri gore renzara ka. Ranga riri gore renzara. Ndopa ndakatanga nyaya dzekuti ndinzi ndakuita basa. Alright. Mucharangarira kuti manga mane makore mangani here baba? 92 ndakanga ndine 19 years. 19 years. 19 years. Kuti saka muzoziva kuti pane ari kuda kuita basa ari pandiri zvakatanga sei? Kuti muzoziva kuti kana kuti ndine svikiro rinoda kuti ndiite basa pandiri inini zvakauya. Alright, hatitarisei nhoroondo yenyu yekutanga kuita basa kuti yakauya sei? Alright, inini ndakakura ndichingorwara. Zvokuti mukatarisa mumba mandazvarwa ndine kamiri kadiki. Ndakakura ndichirwara zvainetsa ndikatombopofumara masango aya. Saka vabereki vose munhu anga ine vabereki vakuru vakabva vangoziva kuti pane zvikuda kubuda, pana tateguru vada kubuda wedzinza waizikanwa. Asi nekuda kwokuti chakazondirwadzisa ndechekuti vabereki vanga vasingazvitendi dzamara vakazotenda vaona ndadi ndarwara ndokutanga kuti gadzirisa vautozonza aiwa kuti zviite nditateguru vanoda kubuda. Saka pandakangogadzirirwa izvozvo tateguru achibuda ndakabva ndatanga kuona futi zvakare. Asi ndakatoita makore mairi nehafu ndisingaoni. Zvinoti kuchikoro kwakakusaendwe? Ndakatombomira. Makamira panguva iyoyo yamakanga muchirwara? Ndakamira panguva yandakanga ndichirwara. Saka ndobva ndazova kugadzirisa nyaya dzacho idzodzo. Ndobva ndakazotanga kuenda mberi. Alright, nechikoro. Asi tinotenda sekuru havana kukanganisai kuti maakuona musaregere kuenda kuchikoro. Ndakazoenda asi ndakanga ndatomashure mevanin'ina vangu vanga vatomberi kwangu. Ndatomashure zvokuti. Maidzidza kupi ipapo? Ndaidzidza kunonzi kwaNelwande primary school nesecondary chaMapumbu kwaRusape. Alright, aiwa tinotenda. Tiri kuitira kuti vazukuru vakuzive vamwe vabva kuti takadzidza nayo. Tinomuziva. Saka mapedza kugadzirirwa nyaya iyaya nevabereki kutanga kuita basa. Zvaiuya sei panyaya yekuti mushande nevanhu? Apa chichakangotanga waingowe mudzimu waitaurira vanhu vari mumusha here kuti aiwa ngwarirai chengetedzai zvinhu zvinofanira kunge zvakadai? Zvakamira sei? Chinhu chinoitika pamuri mudzimu kana kuti ing'anga kana kuti chii? Toda kuti vazukuru vakuzivei. Mudzimu wedzinza asi uchirapa zvoun'anga. Saka pakutanga ndichigadzirwa ndakanda kutoita zvokuti vamwe vakanga vachitofunga kuti munhu anopenga. Nekuti ndaingoti ndikasangana nemunhu kana munzira ndaitongomurongera matare. Musantaura chero pasina kumbogadzirira kuti tata pasina ndichitosangana nemunhu ndotongomuti iwe ndaona zvakati pauri. Iwe ndaona zvakati pauri. Dzamara vakuru vakazoita zviya zvekuti mudzimu yauchidzikamiswa. Zviya zvekuti hauchafanira kungotaura nemunhu wese asina kukumbira. Ndopa ndakachidzikamiswa pabikwa doro raidikwa ipapo zvokudzikamisa vanhu. Saka ndakabva ndachitanga uchiita zvakadzikama zviya zvekuti ndakuingwa. Ende chainyanyita kuti vanhu vauye kwandiri vachibva nzvimbo dzakasiyana siyana. Kuita kwandaiita nemuzera wandandinawo vanhu vaiti pari kuitwa mashura
mazoona vanotwa mashura nekuti ndaitaura vanhu nemazita kuti vafambira zvakati iwe wakazoti une dambudziko rakati wabva pakati manheru makadai so makaya nezvakati makadii saka zvakaita sechikadzi komuvanhu munzvimbo ndobva zita rangu rafamba saka ndakanda kuswera ndakaunganiwa nevanhu tabva tadzoka panyaya yezita saka chitaurai kuti zita rafamba zita rakatanga kufamba nderekuti ani ndakanda kunzi Sekuru Dziva. Sekuru Dziva. Aiwa vateereri tiri kutaura naSekuru Dziva tangoti titangire kunhoroondo iyo upenyu hwavo uyewo zvakare vanogara kuDZ extension tauya nhasi uno kuti tizonzwa mabasa avanobata kubva munguva yavari kutaura vaine makore anokwana kuita 19 years tiri kupfuurira mberi. Saka ngatiti mazuva ekutanga iwayo chimwe chikurukuru chamuchiri kurangarira pataurwa nyaya yeminanaka chimwe chikuru chamuchiri kurangarira chakaitika muri kuma 19 iwo makore ekutanga chakafambisa mbiri chi chimwe chikuru chakachiitika ndechekuti pano umwe akanga abirwa mombe dzake mombe idzi dzakanga dzakaita mwedzi 3 dzisingawaniki saka munhu iye akava achichema kuti ndashayiwa mombe dzangu saka ndakava ndangomutsanangurira ipapo ndikati mombe dzako izvozvi dziri pakati asi imwe yacho yakafa haisipo kwozouya umwe vakanga vaita se akaenda here akanodziwana mombe idzi akaenda akatodziwana dzese dzakakwana yandakandati yacho haipo akatoishaya asi dzimwe dzese akatodziwana panzvimbo yandakandataura iwe asi nzvimbo iyo angatoangwa yakareba achingotendera achitsvaka asingadziwani saka nekuzonzwa mukurumbiro ndokutokwira bhazi kubva kwaakabva kuti yauzobvunza matani enda unoenda kwaTeteguru Dziva handina kana gwenza ndakamupa kana chi asi ndakangomurondedzera kuti famba zvakati panzvimbo yakati ndo pane mombe dzako ndiko kunonzi kushopera here naSekuru ndo kunonzi kushopera matani alright saka akazotenda here akauya zvakashamisa akandipa imwe mombe nokuti mombe dzake dzaenda dzari dziri 14 saka imwe 1 ndo yakanga yatsakatika saka akawana 13 saka ndobva auya aine ndibva ndaramba semunhu angari mwana mudiki asi akatozomanikidzira kupa vabereki vangu kuti aiwa nekuti dzanga dzatsakatika mombe idzi ende kwandadziwanira kure zvodai pasina Sekuru handisaudzidi nekuti mombe dzakatodziwana dzakutochengetedzwa dzichitochengetedzwa dzichizofudzwa kuratidza kuti dzine mombe dzadzatobiwa ende kwadzari dziri kumasango zviro dzanga dzikazowanika right mama takotijekesa ipapo mama akutaura futi imwe nhaurwa yakaita yakabuda mumatare mazuva iwayo muchiri mudiki yeumwe mwana akanga achipenga mwana uyu aingoti akapinda mumba anga asingarari aibva atotanga kutiza achitaura mazita evanhu achienda kumakuwa mwana iye akauya ndikagara naye pamusha ipapo achiita zvakasingaiti zvakafanei kuti aigona kutozviitira tsvina kana ngorutsa kana ngotanga kupwanya-pwanya magirazi kana ngozvicheka-cheka pwanya kana girazi kana kudi kuzvicheka-cheka miri wake wese achinanzva ropa racho saka ndakagara naye mwana iye ndikamukumbirira ndokuzoona kuti hwanga uri urombo hwekuti mwana uyu anga akaiswa chikwambo saka zvaanga akaita chikwambo ndochaimushandisa zvokuti nguva dzemanheru pamwe aitoita semunhu ari kuita bonde iye asina murume asi nezera racho manheru anga ari kuma 10-11 years uyu anga ari mwanasikana asi achitoita bonde zvokutoti kana aitoti kana murume wake auya nguva iyo mhepo iyoyo aibva atoita semunhu ari pabonde chaari mwana musikana but anga ari munhu anga asingazivi bonde saka ndakamugadzirisa ndokuzotaura nevabereki vacho ndobva tavarongera zvakazviitika mukati mevabereki vacho vaiziva vamwe vacho akabva vapupura baba mukuru wacho kuti aiwa inini ndine zvinhu izvi ndakazvita kumozambique saka ndakandota kumozambique ndakanzi tiite mari saka ndiri kushandisa mwana upi mwana iyeye uyu saka ndopatakazogadzisa musha wacho ndibva tapinginura kutaura kunoku mwana iyeye ato mukadzi mukuru atone mhuri yake ari mukati memba yake haachatopengi asi nhoroondo anotoiziva imwe dzimwe nhoroondo dzatiri kufamba naye muchibva ipapo pane imwe here futi yamungadedemurira vazukuru yamakagadzira mazuva iwayo nekuti vanhu kana tichinzwa kunzi mbiri yaenda zvinoza kuti pane zvakawanda zvamaita mazuva mbiri haingafambeka nekuti paitwa munhu 1 mazuva iyayo futi zvadaro ndichikungopisa ipapo pakaita umwe vana vakatorwa nemvura watorwa nemvura vakanga vachitiwa vapanzi kune vana vatorwa nemvura vamwe vakati makaro asi vamwe ndobva vakavazobvunzira
tikati wana haasi makarwe asi zvavasiri makarwe wana vakanganisika kuti watu wangu yakareba wari pasi asi waiswa mumapako asi pane hwani mwana atorwa nenjuzu achatobuda achiita zvenjuzu saka wana ivavo vamwe vakanga vatsvagwa nevaya vano masidhaivha aya vachiuya vachitsamira vatsochaya isu ndo patakazoenda ndokunonongedza kuti aiwa apa ndo pane vana avo vari mwaiswa muzvimamwena mumapako mvura umwe wacho tikati apa atwa nemvura asi mashure mamazuva 3 achauya mwana uyu achabuda ndimuri kutaura tateguru vari kutaura izvoka mashure mamazuva 3 inisa tateguru achabve papi panzvimbo pano takushoti ime hama dzacho moya tokumbire tichiita chikaranga chatinoita zvanga zviri parwizi rupi kana kuti padziva ripi rwizi runonzi Ngowe ruri mushama zvakaitikira mumushamani zvakaitika mumusha mamasvosva alright mamasvosva ava vamwe vamuri kutaura kuti vakanga vaiswa mumapako vanga vari vapenyu avo vakanga vaiswa mumapako vanga vatofa shame asi hwani akanga ari mupenyu vanga vari vanga vari vatatu hatipfurirei mberi saka vatofa ava ndo takava tazongumbira ndobva vadi taangokumbira makumbiro atakaita ndobva vangobudiswa vega kungopusha ubva mumapako muya mutoona pamusoro pemvura asi umwe wacho ndakanzi matara ayo achauya mumashure memazuva mangani 3 pane zvakanganisika nenhoroondo zvanga zviriwo mushamawo iwo urombwa saka ndozvazoita kuti vana vafe vatorwe saka uyu amupenya asi akubuda ine zvipari saka takamukumbirira 2 days richi3 kuma9 makusei akabva abuda mwana iye atitsanangurire nyaya yetaatitoitaura nevamwe vanhu mubhazi ndichiuya kunoku mumotikari tichitaura nyaya yekuti munhu anombonyangarika apinda mumvura ozobuda ari mupenyu achibuda achizotanga kuita basa raanenge achiita totitsanangurirai nekuti ipapo hatichapazivi nokuti njuzu mazuva ano dzakungoitirwa mumaflats ongonzi vanhu vatonyikwa mumvura vabhabhatidzwa vaane njuzu titsanangurirei kuti ipapo zvakafamba sei uye neupenyu hwomunhu apapi ezvinezvi right munhu wandi kuti ane zvake ato munhuwo zvekuti atobva zera zvekuti ane vana 2 kana 3 asi paakatorwa paanga ari mwana anga ari kumagrade 6 ikoko ari mwana mudiki saka njuzu dzatinoti njuzu isusu ndedzemunhu atorwa nemvura saizvozvo vabuda ane njuzu dzisiri dzimwe dzemazuva idzi dzekutenga idzi dzemasatanic dzesandawani idzi saka iye akaita zvenjuzu yekutotorwa chaiko ndobva atobuda ende tiri pamadziva ipapo hatina zvatakashandisa taingokumbira chiwana hatina zvatakashandisa kuti toti tine gwenza takashandisa ipapo aiwa isi taingotaura nefoya tichikumbira dzamba rakauya tikamutambira tikatozondinyatsozonomugadzira manjuzu acho nekumusimbisa kuti aite murapi izvozvi murapi ari kurapa chaizvo anorapa chaizvo zita rake muri kuziva anonzi mufu yemukono ari mata ari kupi ari kuwhatsapp aiwa tingazoda kumbotaura naye rimwe remazuva mugoita kuti timbotaura naye nekuti nhoroondo iyo yakakosha panyaya yekuchengetedza chivanhu vemuno muzimbabwe nekuti kuitira kuti tisazoita zvokunge zvinenge zvekugadzirira zvaakuitwa mazuva ano tikataurawo nemwe munhu anoti aiwa ini ndakaenda pasi pemvura ndikazobuda soso zvinogona kutibatsira iye munhu wekuti tinonge tinotomuona wototsanangura matsanangura andi kuita nemazira anoita aiwa nepasvika basa achitaurawo zveshuwa ndizvozvo nderimwe basa rakaitwa natateguru Dziva iri hatifambei nawo saka mukuzofamba tanga takuitawo tichikura nekukura kwatachiitawo misha yatakagadzira yakawandisa misha yatakagadzira yakawandisa zvokuti zvamaigadzira pamisha yevanhu zvinhu zvakafanana nei kana muchiti kugadzira musha kunesu mabhoni free mune muchirevei kubvisa zvikwambo nekubvisa zvidhoma uroi kubvisa zvikwambo kubvisa zvidhoma zvese nekubva taita magobhe kuti tusenda tikusangana wazhinji nevanasikana wazhinji umwe kuti anosvika kana ma40 years kana ma30 years asina kana mbororwa aida kuti pano zvaramba ari mukadzi wechikwambo asi akanga auya munomu tikamugadzira magadzi atomuita akutonororwa tikusangana futi chikwambo ichi hazvive kuti chikubata vasikana chete nevakomana futi umwe anenge achishandiswa nechikwambo saka tikavagadzira vanhu ivavo vari kubva vaita dzimba dzavo zvikeka vamwe vari kufa zvokuti pane pachifiwa nguva nenguva musha imomo vamwe vachingorwara nguva nenguva kupenga nguva nenguva matambudziko akadi achingonetsa mumhuri tikati tasvika pamusha ipa nematambudziko iyayo tiri kugadzira vanhu vaibva vasara vachiita zvakanaka
ndisingakanganisi kuseni kwanhasi ndatona vamwe mbuya vakanga vatambudzwa zvakanyanya nechikwambo. Waita vana vanenge nhumbo dzaiita vana akazvara 3 months mwana akasingadariki 3 months vana 7 vari pasi vakatenderera vaiti vatenderera nzvimbo dzakawanda vachiedza kufamba asi pakavasvika patiri takavagadzira vakabva vaita mimba yavo. Mimba wangu vachingogara vachibatawo asi vana ndovanga vasingazokuri tikavagadzira enezvi wanga vaine tuvana twavo 2 vachitoratidza kuti haiwa twatokura zvokuti munguva yadzaifa dzakadii. Saka chava chichikwambo chemukoma wemurume wavo kunze kwekurasikirwa nevana vachienda pasi chainzi ndechekuita sei kuna baba mukuru ivo? Baba mukuru wangu aine mabhazi ine mashopu saka vanga vakachekeresa munin'ina wavo saka vanga aine mhiko yekunzi haafaniri kuita vana. Saka murume ndiye akanga akachekereswa saka mudzimai wake aingoti akaita vana vobva vashaika. Munin'ina uyo akatombofunga kuti pamwe ndezvekumusha kwomukadzi nekuti ndiye ari kuzvara saka akatora futi mumwe mukadzi akaita futi vana 3. Nguva iyoyo yaingofa ava ndo aingofa ndokuzofamba kwakadudza kuti ayo ningi wenyu uyu ndizvoka ane mabhazi akadai ndiye ari kuita izvozvi saka ane chikwambo chaari kushandisa. Saka patakangoita go back to sender munhu iyoyo chikwambo chakabva chanomuvhiringidza kutaura kwatiri kuita izvi munhu iye kana achikufambisa kana bhasikoro haana nekuti zvanga zviri zveropa. Asi ndimakazobatsira mhuri kuti muzviburitse pachena uye muparadze zvinhu zvake zvaanga ainazvo. Ende zvinhu izvi ndakazviita kumasvingo kwagutuko. Munhu yanga ari kumasvingo kwagutuko. Vanhu vanoziva kuti munharaunda ipi tisingatauredi mazita kunonzi kwana makura. Ndeimwe tiri kufamba nadzo sekuru. Apa toda kuti vazukuru vazive kuti kana vatanga kukuonai nhasi paSly Media hazvisi kureva kuti matanga kuita basa nhasi uyo hazvinei nekuti nekutsanangura kwamuri kuita muchiti ndogona izvi nezvizvi hazvinei nekuti zvavo zvakakomba zvakadii. Chatoda kuti vazukuru venyu vari paSly Media vazive kuti sekuru Dziva aiwa idziva zvishuwa rinogezesa munyama yese neurombwa hwese. Uchandirozisa kuvazukuru vangu akanditeerera ndine zvandisingakwanise zvakaita semunhu abirwa ini SaSekudziva ndidi amuzvigoni tinotenda nokuda pachena ndizvoka. Ende sevanhu vanenge vachiti mwari kurwara nechirwere chakaita sana shuga vana BP vana HIV nandidi handirapi amurape izvo zvakadaro izvo asi pandonyanyosimbirira ndipe chiwano chavanhu vari kunetswa nengozi vanhu vari kunetswa neuroyi hwakaita seurombwa nezvese vasingarorwi vasingarori vanoda kuti mabasa avo afambe vane munyama zvese zvindodidi ndinozvigadzira vanoda kugadzwa midzimu yavo iyoyi nemanjuzu kwete manjuzu emazuva anaya aiwa manjuzu chaiye kuti munhu anonzi ane manjuzu watinosimbisa kuti ane manjuzu munhu anenge atombotorwa nemvura opinda pasi pedziva munhu anotorwa nepasi pemvura akagara kana mwedzi 3 chaiyo ari pasi kana mazuva obuda ndiye munhu uya toita kusimbisa njuzu nei kwete dzimwe dzekutsvaka idzi. Ipapo sekuru isusu semhuri tiripo panyika panapa asi zvamboitika kwatiri tingaziva sei kuti kunyura kana kuti atorwa nenyuzu? Njuzu inongoita munhu anongotsakatika asi kana vanhu vangoziva havafaniri kuchema havafaniri kuchema vanhu kana vangoziva kuti munhu atorwa kana paine vakuru ari panzvimbo ipapo vanhu havachachemi votoziva kuti atorwa asi ari kudii ari kudzoka. Vanoziva kana paine vanoziva sesu tiri padhuze takutovaudza zvekudii zvekuita nekukumbira kwacho totokumbirira munhu wedu totoziva kuti anodii anotodzoka. Ndimuri munyika dzimu kana munhu apinda pasi ipapapa oita 3 months ari ipapapo kana 3 days dzamunotaura chii chinoitika pasi ipapo ndo paanenge achisimbiswa nenjuzu iyi. Vanhu tinofunga kuti munhu anenge ari mvura anenge asi mvura kune kwaanenge atori mumwena kwaanenge atori kusitoina mvura apa tingoti muchechedzo kunzi apinda mvura zvekuti anongonywa nguva iyo achitomboenda kwaanenge ari achitosimbiswa ndo paanotodzoka. Vazhinji anenge anyura anotodzoka atone bhasikiti rake nezvese zvekurapa zvese anobuda inazvo anotobuda inazvo akatorongedzwa zvese atobuda ari pamusoro pebonde ari nebhasikiti rake nezvake zvese zvekurapisa
vanhu ivavo akazhinji kacho mishonga yake anenge akunopinda pasi pemvura otora nguva diki obuda odzoka nguva diki odiki odzoka. Ndo njusu dzatinonyatsoziva dzechinyakare chani chedu. Alright. Ameno pane zvamuda kuwedzera. Idzi dziri kuzonzi tazodai, tazoita sadaka, tazodidi, taita pati. Pachiridzwa disco. Pachiridzwa disco handizinoziva nditoziva idzi. Tidzidzise ise kuti takatuya kwamuri dzatinoziva. Dzanjusu ndo dzatinoita kuti vanenge vakuti satanic. Mukatasa njusu idzodzo dzine matambudziko mberi. Akafanana nei? Dzine matambudziko kuti vamwe ndopo vanenge vakupfekedzana maringi. Vamwe vanopfekedzana maringi, vamwe vanopfekedzana zvuma. Toona kuti munhu atonzi une njuzu kana anga ari mumba, imba iye yakutonoparara. Kana anga ine mari yake akagara zvakanaka, zvakutoparara futi akutonotambura. Asika kune vamwe vatiri kuona vanga vasina chinhu vaunzi anoshavira njuzu tobva tatoona akufamba nemotikari yakabereka vhiri. Ndopa ndikuti satanic. Masanda wana ya satanic mushonga uri kushandiswa iwoya wekuti unoti iteite zvazonoparara. Saka idzodzo njusu dzimwe dzemazuva dzako adzakusiyana nemunhu aromba chikwambo asi marombero asiyana. Anenge akufamba nemota yakabereka vhiri achipembedza zvinhu zviri paari zvakupa vamwe vanhu mukati memhuri matambudziko. Saka kuti vanhu vaone kuti izvi zvaitwa zvakunzi pane mashave enjuza vanotanga kuona matambudziko kune dzimwe mhuri achiwedzera. Uye achiita mari yake mazuva iwayo. Ndizvozvo. Kunyange zvichizopera zviri temporary. Asi mari anomboita. Kana zvamuvhurikira. Kana zvazoparara anosara asina kana chinhu. Anosara asina kana chinhu. Nekuti njusu idzo dzemazuva idzi izvozvi ndine umwe wanditonaye mundani mangu wandisingakwanisi kuti ane zita. Akaita mari chaizvo. Akatoramba murume achiti murume uyu haisi kirasi yake nekuti mashamwari ake anga achiwira nawo anga asavarume. Vanhu vaya vakanga vakuti isusu taane mari dzedu saka tofanira kuita manjuzu edu nemasadaka edu tichienda kunana Dubai chidichi, saka murume haisi kirasi yake. Asi izvozvo izvi kutaura kunoku patamugadzira zvese zvinhu zvake zvatambura akutokumbira kuti tidzore murume wake uya waakasiya nekuti zvinhu zvake zvadi zvamuomera. Zvino murume wake achiri anga asati atora here imwe haranga kungotaurawo zvedu nyaya senyaya. Murume akatoti waiwa ini ndatotora mukadzi zvakambondisiya uchinoita achazvidi. Saka iyambiro ndikupa kuwazukuru ndinotenda nemukati wamandipa iwo kunyaya dzemanjuzu dzanetsa. Vamwe vari kunonyudza vanhu vachibva vangofira ikoko nekuda kuti dzanzi ane njuzu asina njuzu. Idzo dzekukumbira idzodzidzi hapana njuzu inogara pasina zvedzinza. Vazhinji vedu vanongoti ndine njuzu asina. Hapana hombarume anogara pasina zvedzinza. Njuzu kana hombarume zvinodaidzwa nedzinza rako. Kana irimwe njuzu inodaidzwa futi nedzinza rani. Seso ana mukanya sezvinezvinzi manje. Kwamukanya kunofanira kuina tateguru wekwenyu ndo vanozokweza njuzu nekuti njuzu idzokwezwa mazisawira. Saka tingoona dzingoita mazuva ano haana kana nhoroondo dzinza kuti ane zvemudzinza rake. Angone njuzu chete yanzi ndeye kuIndia, yanzi ndeye kupi, iri kuzoya yabva yataura chirungu, vabva vamonyawo kwachita chirungu. Chivanhu chedu chachirasa manje. Kana mudzima haana. Toona kuti dzedu idzi dzemunhu atowa nemvura idzi hapana munhu anombira chirungu. Anenge achikuta asi munhu ari kutaura natateguru wani nekuti zvine chivanhu chedu mukati. Achitobudawo neshona yakadzika. Imwe yatotobvunzwa sekuru kuti natso patsanurai muri kuti kudii kuti shona inenge yakadzika vachinasonorodzera nekuti kutaura nemunhu ari kubva kunyika dzimu. Dzemazuva ano ndedzechirungu. Vari kuzvinzwa vazukuru nehama dzine vanhu vari kuti vane manjuzi vari kuita sei vari kuzvinzwira. Tateguru tiri kupfuurira mberi zvimwe kana marangarira zvimwe mamwe matestimoni munodzoka muchindiudza. Asi izvi zvoda kutaura zvevanhu mataura zveurombwa. Kuna vamwe vanhu vatinoona vachipenga mudzimurumu. Kazhinji nyaya yekupenga inokonzerwa nei uye makambosangana nevakadaro? Ndakasangana neumwe wandakarapa wekunyanga kunyama ropa aipenga. Asi kupenga kwake ikoko wanga usiri urombwa. Asi vanoti hameno zvakaitika here kuti sekuru wacho here vakaponda munhu. Saka vaponda munhu ndobva vatora munhu ndobva vanomurasa mumapako makare iyayo. Saka vana vakataurira. Saka mwana uyu akanga achizobuda achiita semunhu uya akapondwa uya akuta kuti wakandiurayirei ndini nhingi. Saka zvakatanga zvichita pamwana 1 dzamana zvazoti vana vake vese vari 4
wakanga wachingopenga nemunhu upi wo kama ndopakazomanikidza munhu kuti aiwa hatifambe teni ndopakazouya kumatare idata ndakaita ini ndikatoenda kumunyamaropa kudhuze nerefugee camp yakanga iriko camp yanga refugee ndopatakazoenda tobva tanopatsana matare ndo pakatsanangura mudhara wacho kuti ini ndakauraya munhu mumozambique ndauraya munhu mumozambique munhu yakanga andinetsa ari mukadzi wangu ari girlfriend ndobva andihira mari saka ndakamuuraya ndobva ndamuisa mumabako saka handina munhu wandakataurira saka tikatomuronga kuti ngozi inoda kunoripwa tikavatungamirira kuenda kumozambique ikoko tavatungamirira kusvika mumozambique ikoko takasvika pamusha wemozambique ipapo ndo kunonzi kwachadzuka mozambique todarika papena longa tongodarika pamatembe atatasa manika kunonzi kwachadzuka ndokune munhu wacho iye saka takasvika pamusha ipapo patatawa nawo wakati eze shuwa munhu wacho ainzi tete ningi wakati bvotana nezita rake akanga aine murume wake wekuzimbabwe asi akazongofa isi titofunga kuti nguva yesi munhu uyu ari kupi ari kuzimbabwe kana kuti akafika kuzimbabwe hataziva kuti akapondwa kasi aidi aigwa ndopo wakazotipa zvese zvatakaita tobva taripa kutaura kwanhasi kunoko vana ivo vepenga havachapenge saka kupenga uku kuri pairi kushungurudza mai chaiko kuti pamwe baba vanenge vakaparadza zvinhu zvamai ndizvoka zvinopenza futi vana kana vazukuru kana mombe dzeumai dzedze dzinopenza futi vana kana vazukuru kana kuurayiwa kwemunhu kana izvo zvikwambo izvozvizvi asi vanhu vanorapika kupenga kuya zvinhu zvinotorapika dzokorerai futi pakushungurudza zvinhu zvamai matichiyapa tine umwe muzukuru wekugokwe kuchiteketoku baba vacho vanga inibarika saka baba vakarova mukadzi ndobva mubhiza mazino ndobva vapwanya hari dzake dziya dzinoiswa kuzvikuwa dzedziya saka mukadzi uyo akasvika pakuzongofa ine bundu saka zvadaro mwana wake mukomana mukuru wababa akazotanga kuita vana vakatanga kuita sevana vasina kunyatsokwana vaya saka uyu mukadzi wemurume ndobva ati ko chii chikumboitika vamwe vari kubudzwa vana vakanaka ko inini chii hatimbosifambiri ndokuzonobata kunzi aiyo baba wako iwewe sekuru vana vakapaza chi hari dzambuya saka zvakapaza hari dzambuya ndokabvisa mbuya mazino saka vanofanira kuti vanoripwa mbuya wacho vangori kuzhombe ndobva taraundedziva taenda kuzhombe zvikanzi nehanza dzacho pakapasara hanza dzacho hombe pati zvino ndofunga yakafanira kuti yakati kurei asi ndezvegora perero tobva tasvika zvikanzi hanza dzayangu kakandudza zvese saka ndakambira kuti vachawa ene ndini ndiri kutozviita kuti zvidzoke saka akazoripa mombe mbiri ari pamombe mbiri vana vakabva vatanga kuita zvakadii futi zvakanaka kanzi ari pamombe mbiri atenga hari dziya dzakanga aputsa dziya zvese abva azotumidza zita rambuya vaya futi pavana vaya achirura takata saka vana iva kutaura kunoku vautodi futi vatiita zvakanaka saka tiusangana nezvinhu zvakawandisisa zviri kuuya muvanhu mumatambo tichiri ipapo saka kutuka amai kana kuvarova zvinhu zvamuri kutsanangura kuti zvinogona kuunza kupenga zvinogona kuunza kupenga kana kutambura kwemunhu saka munhu angazive sei kuti inyaya yekunetsa kwezvinhu zviri kuitika muupenyu hwangu inyaya yekuti ndakatuka amai kana kuti baba vakatiparira nzvongo nekuti pane zvavakaita pana amai especially mazuva ano kune domestic violence kuna ana mai vari kurohwa vamwe vari kuchikoka maoko kuna ana mai vamwe vari kurohwa zvokuti musoro unozonosonwa masticha havana kufa zvavo asi izvi zvinoitika vachigere nemurume wavo mungadzidzise kuti kudii takanangana nezvenyaya dzedomestic violence nekuti matambudziko amuri kuzoswera makagarira mumatare mamwe ari kubviswa nezvinhu zvatiri kukonzeresa pamwe tadhakwa nemutoriro tinodzidzisa vana vezimbabwe kuti baba warohwa mai kana kuti mwana arohwa mai ndizvoka atongwa akaenda kumatare enyika hatizvirambe asi hazviri kuti kana munhu apiwa mutongo wake ari panyaya yapera vanhu ngavaende kuchivanhu vaende kuhama dzamai ndizvoka vakumbirire regerero kana achirohwa neshamhu yekunzi ripa oripa kana achinzi ripa nekuti nyaya iyo yekurohwa mai haiperi yekutuka mai nekurohwa mai haiperi kana usina kuiripira kurudziro kwavo hazvinei kuti mai havazoparara asi vane vaningi navo vane vakomawo kana vana hanza dzavo kana vanani chero mwana mudiki anenge arimo ndizvoka akasvizwa nyaya iyo akaitambira akakumbirira munoona kuti nyaya inobva ita zvakadii zvakanaka asi zvikasanzaro imwe ngozi futi saka ngozi dziuka nepakasiyana siyana iko nyaya yekupenga yedu udzoka kuba chaiko umwe munhu anoba ubva watanga kutopenga nekuba chaiko
angoba zvinhu zvemunhu atongoba zvinhu zvemunhu obva atanga kutopenga. tine tichitika munhu ndaba hangu VCR yaamai vangu ndikatengesa hazvina kana basa. Asi ukabawa munhu akagadza zvinhu zvake unotopenga. Vamwe ndo pavanorwara, vamwe vachizvimba makumbo, vamwe vachizodii, vamwe vachitomera kuti vaba mombe chaivo tomera nyanga yemombe pauma. Kana utochinja kuita mombe chaivo unogona kuchinja kuti ita mombe. Zvakasiyana siyana zviriko. Saka vanhu tsika dzedu dzakare hatisi kunyatsodziteedza. Takuwanza chirungu zvakanyanya. Tichiri panyaya yekupenga iyoyi, kune nyaya inozobuda yekuti munhu iye anenge achipenga iye anodya sadza kana kuti mumabhinu, asi hatimuone achirwara kana kuti anzi ane mudumbu kana kuti zvinombofamba sei? Mhepo iyoyo inenge iri paari ndiyo inenge yakamuchengetedza. Yafanana nemunhu akasvikirwa ndizvoka. Yafanana nemunhu akasvikirwa kuti anoita, vamwe vanoti kana asvikirwa pane imwe mudzime kuti vanotomwa ropa remombe yakadii, vachiuraya mombe anozomwa ropa richipisa. Vamwe vanouya zvitaka zvemombe zvipisa nekuti akasvikirwa. Asi kana asina kusvikirwa hakwanisi kuzvidya kana kunwa ropa. Saka uyu munhu anenge ari nemhepo iri paari inenge ichimushandisa. Saka mhepo inobva yamuchengetedza kuratidza kuti anenge achimutambudza chete, asi mhepo inenge yamuchengetedza kuti hapana kurwara. Tataura nyaya yeurombwa, tataura nyaya dzekupenga idzodzidzi, tataura nyaya dzeuroyi hasadzana tadzibata-bata, asi ndoda kubata imwe nyaya yekurapwa. Zvinhu zvinonzi kana munhu aenda kuchipatara zvinonzi hapana chatiri kuona kana kuti zvinotadzikwa nechipatara, zvamunorapa imimi. Munhu aenda kuchipatara anorwara kana kuti nemudumbu, kana kuti arwarawo zvinonzi ndezvishwani zvinizvoka, kana cancer. Kana cancer. Anouya kuno kuisi totomurapa. Otoita zvakatonaka. Zvatisingakwanisiwo ndozvatata kuti aiwa anenge aine asima, ane shuga, ane BP hatirapi. Asi izvo ane kenza akana tikamukasikira angakasikirwa asasanyanya kuparara, tinomugadzira achibva itoita zvakatonaka, itodzikira chitopera. Kune munhu anongorwara nemusoro usingaperi. Umwe muzhinji pano umwe anga achirwara nemusoro usikapera achidii andambomupa mushonga anga apa ndikamuti zvidabute chete ndobva atosvidabute nanhasi musoro wakaupei. Asi paanoreregerawo ipapo bute kwenguva yakati rebei, musoro wacho unobva watanga kudii kutorwadza. Chii chinechiitika ipapo? Takaona kuti ane mhepo iri paari, dzinza rake rinoda kugadziriswa chete. Saka ndo marwadziro edu yaita zviya zvatata kuti mudzimu kana uchida kubuda pamunhu une maitiro awo, une matauriro awo, une masaini aunopa kurwara ikoko kudii kuti uzvitsvagewo uzviwane. Saka umwe anotorwara nemusoro motonzi magirazi wozodii woona kuti ukafika magirazi acho hazvisi kuchinja, ukadii hazvisi kudii, asi ukazotedza zvinodikwa. Ndakamupa bute chaiyo akatita raiti ene musoro akaurwadza, asi akatiregerawo kwenguva yakarebawo ndopozotanga kunzwa. Saka anoona kusvika 1 pamwedzi kana 2 pamwedzi zvotopera izvo arwadzi nemusoro futi. Ko nyaya iyo yekuti pane mhepo inenge iri paari, apa tikutarazve mhepo yakanaka handizvi? Munhu kune vamwe futi vanorwara nemakumbo, vamwe vagorwara kana kuti nemusana. Urwere huzhinji zvatakaona ndezvekuti kumwe kune kuri kuroyiwa. Saka aenda anokurwa tsoka yake, kana kuti aenda apingwa ndizvoka kuchipatara havaoni uroyi, havaoni uroyi. Voedzwa mapiritsi ese zvoramba kuti chipatara hachione uroyi. Chipatara hachione uroyi ende hachirapi uroyi. Zvekuti vazhinji vanototi abva kuchipatara, vamwe madhokita mazhinji mamwe kana mamanesi akutorera munhu kuti imimi zvamuri munomu imimi, I think dai mamboenda kuchipatara kana dai mamboenda kumapostori. Hazvisi zvechirungu nezvechivanhu izvi. Vamwe vari kutopa vanhu ivavo maadvaisi iyayo tidzokerei kuchivanhu. Wotouya kuchivanhu kunoko, kana tiri kumutemera totomutemera makumbo atoita zvakanaka. Kana uri musana wangu achirwadza totomupa mushonga wekuti amwe zvotoita zvakanaka. Pano umwe akapedza 7 months achibuda musana uya unobuda kunoita tsvinako, unobuda uchirembera kudai, akaitwa zvakadii akaita zvakadii. Ndoinodziko sare ndizvo zvakasiyana. Meni wanongokuti musana handizivi. Musana unotobuda chichibhora musana. Atambura munhu iye atambura. Akazongonzi pano takazouya pano vatamurapa ende handinyari kutaura mushonga wandakamurapa nawo. Ndakamupa murumanyama neumwe
muti unonzi mubvee ndo ndakamusanganisira ndobva vatopera musana iwo zvese nanhasi asina dambudziko but angaita ndovka ma6 months ari muchipatara achirwara. Saka pane zvimwe zvisingagoneki nechipatara zvechiwanhu zvatinorapa isusu kuchiwanhu. Ndezvipi zvimwe zvacho tataura nyaya yemusana nemakumbo? Kune vamwe vanongotera kasingaperi. Right. Kungotera kasingaperi ofunga kuti pamwe chidhepa pamwe chichi zvisingaite asi akava pano tine mushonga watongomupa zvotovhara. Kuno umwe asingatoteri futi asi ari mwana mudiki ndizvoka amboedza zvese zoramba tikangomupa mushonga watotopa utotanga kutotera mazuva ake akadi akanaka ndizvoka. Kune vamwe chaiyo vanhu vechirume kuti anenge asingazivi kuti murume here kana kuti mukadzi here haana kana shungu yekuti anoda kunzwa bonde kana kuti anoda kudii akangoneta kuti adai nhengo yake aimboratidzi kuti ndiye munhu wechirume. Tinoti spaghetti kakafonyoka zvoti mukadzi ototambura akauya pano tatamusimbisa zvotodii zvotofamba. Saka tinoita zvakawanda zvatinobatsira papi pano pane nyaya yandangada kunzwisisa inenge yanditi nzvengei asi ngatiti munhu ari kuti inini ndinoenda kuchechi asi zvamuri kutaura zvese ari kusangana nazvo ari kuti zvepasi chigare zvinhu zvemanga-manga munhu iyeye munomuti kudii? Munhu iyeye totakarasika ari kurasika haasi kuziva zvaari kuita ngaadzoke kuchiwanhu chedu anenge achitika zvekufidha matwinzi zvebute izvi ndezveutsvina. Aiwa havasi vese vane chivanhu vanosvita bute. Havasi vese vane chivanhu vanosvita chi matare edu mumateta vamwe vanosvita maeverest vamwe vanosvita mbanje chaiyo vamwe vanosvitawo bute vamwe vatombosviti bute racho havasi vese vanosvita chi bute asi tikuti isusu mapana dambudziko rechivanhu rinoperera kuchechi. Vakawanda vakamboenda kumachechi vamwe vakapisa machira asi vari kuatenga futi vachidzoka kubva vatenga mauchai. Ndandine vanhu vanga vari kwaJohani Masowe vakamboita zvechiwanhu vakambodii vakadii asi ndobva vazoenda kwaJohani Masowe nhasi vadzoka futi vachitoti vada kutenga machira kuti vatange kugadzira mudzimu iya zvakudii futi zvakunetsa nekuti ngozi haiperi nechechi. Mudzimu haubve nekuti mudzimu kana watogara pamunhu uda kubuda nyange una matiro zvakadii nyange uita zvakadii uchida kubuda unongobuda asi kana ukasaita kuti ubude uchakupa matambudziko zvinoita kuti utambure zvakanyanya zvikava zvotsvaka kuti zviite. Saka munhu iyeye anenge achinamata asi aine zvinhu zvinenge zvichisvika pari muri kureva here kuti anofanira kusiya chitendero chake chaakasarudza icho? Kuti vanhu ngavadzidze ndo hurukuro yedu iyi vanofanira kusiya kana kuti chiwanhu zvandakaita zvinezvi pandiri panapa hazvinitadzi kuenda kuchechi. Kana uri mudzimu usiri wekuromba sezvandiri zvinezvi hazvinitadzi kuenda kuchechi. Asi kana ndiri kutaura maonerwa mune muchiita imimi nevanhu vanonamata munoonekwa semunhu anoita zvemadhimoni. Tichitonzi mweya yakaipa. Munoti kudii? Havasi kuziva vakarasika ngavadzoke pachivanhu chedu patsika dzedu mhepo yemudzidza mangu kana sekuru wangu kana tateguru wangu haingamboiti mweya wakaipa nekuti ndovanotichengeta ndovanochengeta mhuri. Sedzinza rangu ine rinotoziva kuti tina tateguru ndinotopa remekedzo ndizvoka. Tateguru ava nemutambo vanotobikirwa pagore wekuvatenda ndizvoka. Kana vabikirwa tateguru ava vana vanoita mudeme vazukuru vese vanoita mudeme ndizvoka wekubika mutambo setateguru wavo. Kana wabva pamutambo ivavo vakuenda mumasango vanonovhima uko vanobata zvinobatika vachichengedzwa natateguru. Hazvitadzii munhu kuenda kuchechi izvozvo asi kuona uchiti unoenda kuchechi wopfurwa nevanokufuda kuti tuka tateguru wako kurasika. Asi mune vamwe here vanouya nerweseri vachibva kumachechi? Vakawandisa. Tine mapostori mazhinji atogadza muno togadza masuwo avo kuti akure. Masuwo avo makuru mazhinji mukatarisa nzvimbo zhinji dzinonamata mapostori dzine hoko dzatakaisa dzimwe dzekudaidza vanhu dzimwe dzekuti vabatsire vanhu zvakadii zvakasimba ivo vacho tichitovasimbisa. Kumunana papa kamapendakostal chechi akauya mai manje vanotombouya kuzosimbiswawo here kunzi agone kuburitsa madhimoni kana kuti hameno vanogadzirwe chiwo mishonga yese iye kusimbiswa kwekuya zvekuti anenge aine mushonga wanenge atoshandisa kuti akadai zvodai akadai odi zvodaro mishonga yese iye. Asi vanhu vayo vakangwara manje kuti havadi kuti vanenge vachitungamirira vazizive saka vanongoti nzve hapana vanhu vechechi vasingavi panapa. Asi kana ukanzwa achiparidza ari pamberi apa pane imwe chechi yandakazomupinda hangu
munhu iye anga asina kuya padanho rangu tineri asi ndakasana naye parimwe dayo rasavhero wangu kumabvukuko aripo achibatsirwa ndikazoenda muchechi make mashoropodzi raiita nganga asi achibva pachechi ipapo akatouya kubira manhero acho atone machira ake eretsaya akatofuka sekuru hamusi kunyepera mune munyepera sekuru Dziva musadaro ndikatozomubvunza ndikati naye mutungamiriri ko ndimi mamuchibasa zvanzi ibasa riya riya ibasa handirasi chiwanhu changu ibasa iro riya riya tsika dzangu ndotoita paya pandikutsvaka mari yataiwa kana muchiziva henyu kuti munotsvaka mari zvakanaka asi matukira mamuchiita mudzimi akaipa zvanzi aiwa ibasa riya riya nekuti unozodzoka kumudzimi manhero nekuti unozodzoka uchiutuka saka midzimi inoti kudiko kumunhu akadaro ndo pandaitawa ndikati imi mauya makuita semuedzo kuda kushandisa tetegura ndizvoka vari kubatsei dai kwako kudari kwangu ndaingokudzingai nekuti mamuchituka ka midzimu ndichinzwa ndoya mamuchiti mweya yakaipa kai ndoya mweya uzopfuga mai nhasi muri kutemerwa muri kuparwa nyora muri kudii mouchira muchiteketera nemuromo mumwe chete wanga uchituka kucheche ende matokana ndiro yenyu mari yenyu mundiro yematare yodirwa bute asi muri kuzonodi kumbira vanhu zvoti kana akateerera mutereri atozvidza kuti zviwa ndakamutsura kumabvuku munosangana nezvakawanda sekuru tine vanhu vatorana murume nemukadzi vane makore pasina mwana kudare kuno kusekuru Dziva vanomisa sei nyaya iyoyo inyaya here yavanogona kubata vanhu tine umwe mukadzi akabva kuSouth Africa kuRustenburg anga ane 15 years arora nemurume vasina mbereko ndobva watourayirwawo noumwe munoko muZimbabwe achimboende NaSekuru akauya tikamugadzira akaita mbereko tine umwe mukadzi wekuzaka vanga vane 8 years vasina mwana tikavagadzira watone mwana watagadzira so ezvezvi mundari mangu munomu vanosvika 17 kwete vane 2 years kana kuti vane 1 year vasina mwana aiwa tuta vane makore vasina mhuri apo vanenge vachitambofamba taenda kuzvipatara tadidi taenda kuchipostori tadidi zvekupedzisira akatotaura murume kuti kwakungomanikidzwa hangu nemukadzi asi kupereka mari kwandiri kuitako handina chokwadi kuti zvinoita nekuti ndafamba nzvimbo dzakawanda madhokta kuna nagaini kupi kwese kuna NaSekuru kupi zvidzaramba ndikati chimbondizamawo inini ndikamuzama chimbondizama ene zvaane mwana nemukadzi wacho ane nhombo futi akabva adzibatanidza auchika kuti ini tadisapia ane mwana ane 8 months neimwe nhombo ndofunga iri 3 months so saka watouya chivasimbisa kuti zvidii zviite saka tinobatsira vanhu vakaita sevapi chino muzukuru wenyu anobvunza sekuru muchandiregerera ndechitira kuti vazukuru wenyu vabatsirike chinonyanyokonzeresa kuti vanhu vawanana zvakanaka vari mumba mavo vashaye mbereko chii zvakawanda mukadzi anogona kunge aine shairi uroyi anogona kunge aine mudzimu futi uda kugadzwa paari anogona kunge akaroyiwa kana kuti chinogona kunge chiri chikwambo kana kuti ropa revairi ava harisi kupindirana nekukasika saka tinotouyawo pinda mumatare totarisa kuti chii murume here ane dambudziko ndizvoka anoda kusimbiswa sei mukadzi here ane dambudziko pane chivanhu chiripo here choda kupinginurwa kana pane zvipo here zvoda kugadziswa torogadzisa asi mbereko zichiita ko kumurume apa mataura zvokuti mukadzi anogona kunge ane shaviri riri paari anogona kunge pane uroyi anogona kunge akapingwa ko kumurume ndowati kuti paine murume uya kuti haana simba nhengo yake haikwanisi kubudisa urume chaiyo kana kuti urume hunobuda umwe hunenge husina kusimba zvounokwanisa kunoita kuita mwana ndizvoka saka anotoya tomutsvagira mazondo kana imwe nyama yatomugadzira nemushonga watomupa kuti asimbe semunhu wechirume atobereka havasi vese kuti anenge akangoroyiwa kana kuti adi asi kusawirirana kweropa nekushaya simba kwemurume ani mazuva umwe mukadzi wofuti umwe apana umwe anga ainzi mafibros ari mudumbu aya ndizvoka aingoti akada kuita nhumbu yobva angoda kuita nhumbu yobva takavapa futi mushonga watakavapa vakatoita futi chi mwana mafibros akadi nekuti murume anga akubuda atone wana wakanda masango saka takazopa futi mukadzi nemurume wakadai enesuta kuno wane mwana wavo ane 8 months tinotenda maiwa muri kushanda basa sekuru kune vanhu vari kunzoku vanenge vachiti ivo vari kuzonoromba chikonzero chaita kuti vanhu varombe ndechekuti anenge achida kuti aite mari
Zvinokodzera here kana kuti munhu aite business asina kuromba zvigonatsobudirira asi achisimbiswa kana kudzivirirwa kubva kune vamwe tingatiwo maspiritual attacks anenge achitumirwa nevamwe vanhu vari mucompetition naye chaizvo? Ndo zvakanyanyisisa zvinoitika. Tinotokurudzira vana vakatiteerera kana vazukuru vakatiteerera kuti musaite pfuma yeropa, musaite pfuma yemushonga. Munomu isusu hatirombesi, hatipo futi pfuma yemushonga kana yeropa, nekuti ndo zvatazoti zvinopa matambudziko kumhuri nekuhama. Tinogutsikana kuti kana wakaberekwa uine rombo rako ndoro ratinongosimbisa nekukumbirira nekupatsanura mhaswa dziya dzichida kuvhiringidza kuti zvinhu zvidi zvifambe, asi kuna vanhu vakatoberekwa aine chipo chake chekuti anofanira kungobudirira achitoita mari yake yakachena. Saka isusu zongobatidza chete kukuzvumura vavengi vanenge vauda kumurwisa nedzimwe mhembo dzedu dzavanoda kumurwisa chete zviripo zvakanyanyisisa. Asi unogona kutorerwa here rombo rako rawakazvarwa uinaro iroro rekuti unofanira kubudirira rotorwa nemwe munhu unotanga kurishandisa? Chaizvo. Zvinoitwa seizvo? Vanongotsibika wopinga, wotoita rombo, wototora pfuma iri pauri woita. Asi ndo zvatati zviya zvinozonopera mberuko. Zvinonopera mberuko, asi munhu anenge ambodhonza asi zvinozonodi hazvo zvozonopera. Asi hausiye nhaka ndo pakunzi paunongomuso unongofawo zvese zvazvadiwa futi zvozonza pfuma yaenda nemuridzi wayo. Tinowanzwa mashoko iwayo. Pfuma yaenda nemuridzi wayo, asi unenge uri urombo hauya, nekuti mhiko dzaiitwa nemunhu uya wana hapana achazvikona kuti hama hapana zodzikona. Saka ndinokurudzira vakatiteerera kuti mushonga wekupfuma wakaipa kuromba, mushonga unonzi welaki futi welaki wakaipa kuromba. Wariko vanhu vanobudirira nekungogeza nebute chairo. Chete chairo chekugeza nebute chairo, kana nemumwe mushonga wekungogezawo kuti mhepo zidii, asi hakuna ane simba rekuti tipe munhu upfumi. Ukaona kuti tine simba rekupa munhu upfumi kurombeswa. Zviri pauri zvakabekwa uinazvo pfuma naizvozvo wongopisirwa matambudziko nevamwe vanochereketa chete mumashure. Kune vazukuru venyu vakateerera zvinezvi paSly Media inoonekwa pasi rose. Sly Media ndo TV hombe kupfuura dzimwe hombe dzinoshanda padande mutande ipapapa. Vanodawo kubatsirwa nekuti vana vemuZimbabwe vanoteedzera chivanhu. Vanoita sei kana muchida kubatsira munhu ari kuSouth Africa, nekuti ikoko kwaari zviri kutomunetsa zvokuti hatorina kana mari yekukwira bhazi kuti auye zokuonai? Tinowanzoshandira online. Munhu kana ari kunze kwenyika tinoda zita sine mune mutupo kana nemufananidzo wake. Tautomubatsira zvafana nemunhu ari kupi? Ari muno muZimbabwe. Tine vari kunze kuna nyika uko kuna America kupi variko. Tinongomubatsira semunhu ari mupi? Ari muno muZimbabwe. Tikangoona zita rake sine mune mutupo kana aine mufananidzo nomufananidzo wake zvatopera. Saka zvati vanokutumirai neWhatsApp. Vanotumira neWhatsApp mapikicha avo ayaya nemushure munge vakufonera mataura navo. Saka zvati munoitawo mavideo calls. Tinoita mavideo calls nehama dziri kunze kwenyika muchidzibatsira zvichitotambanuka varikoko. Tine vamwe here vamakabhobatsira vanga vane matambudziko vari kunze kwenyika? Vakawandisa. Kuno umwe anga ane makore asina mapepa, mapepa ake achiramba achingodi takamubatsira ari ikoko akatoita zviri right ene zvaari mapepa. Kuno umwe akanga asingatooni basa rachoba, takamubatsira futi basa rikawanika. Kuno umwe akanga achingorwara zvokuti aingoti paanobva kuno kachienda ikoko vatakasodi kurwara, wese takabatsira online pamafoni. Taingobatsira dambudziko rako ndarakadai toda kudai, dambudziko rako dai ndakatoda kudai. Kana paino vamwe vanozoti vatumire mushonga takuzoti pana ari kuuya ikoko here, kana kutoisa paDHL here, tinotumira futi mushonga paDHL kana pachi, kana taona kuti zvaari zvotokodza kuti anga achishandisa futi mushonga. Se wanenge achida mubereko wari kunze kwenyika vazhinji wacho anofanira kuti achitomoshandisa mushonga wedu, saka tinotomutumira mushonga iwo. Tichipeta hurukuro yedu, pane zvimwe here zvasaririra zvamunoda kuzivisa vazukuru zvinobuda mudare ratateguru Dziva, zviri zvekuti mhuri yeZimbabwe rosangana nematambudziko irarame? Zvakawandisa. Musatambudzike nekunetswa nezvikwambo kana nevaroyi kana nezvinonetsa zvemisha izvi. Sekudziva ndiripo ndozvipedza, ndo zvandinopedza chaizvo. Vanosingapindi mudzimba, vasingarori kana vane dzimba singaiti, zvese tozvigadzirisa.
vane marelationship anenge akaparara asi vachida kudzokerana zvese tozvigadzisa kuti vanodzokerana zviita zvakanaka. Uye zvendandasiyirira tinogadzira futi vakadzi vanohura kana varume vanohura. Ruya rwatinoti runyoka tinopinga. Mune rupi runyoka sekuru? Ndine rwebanga ruya rwekunamirana, ndine rwefishi, ndine rumwe rwenyoka rwemubobobo. Taurai rwefishi runofamba sei? Rwefishi kana tikakugadzira ndizvoka ukanga watovara nemukadzi wemunhu hauchatofambi, wakuita weti nemagodo eropa. Makumbo ako anofanira kuramba angori mumvura uchifunuka nyama yako ikangooma chete wakutanga kutofunuka uchirwadziwa uchitsva. Saka unofanira kugara wakatoisa makumbo mumvura kusvika wara panoro. Kozoti rwebanga twaro ndo rwekuti rwebanga iro randinaro iri sumudzai tona sekuru waro iri bakatwa iri rasekuri rinoshanda sei? Ndo rumwe rwatinoti kana munhu auya panapa ada kupinga runyoka rwedu runoshanda kumurume, runoshanda mukadzi. Mukadzi anopinga murume, anopinga murume kada kupinga mukadzi, anopinga. Furira mberi anongoya tomugadzira nemushonga wedu ongovhara kudai atovhara munhu wake. Saka wangonobata bata zvato motonamirana muri papi mukakasika kutaura nesu ndizvoka. Tikangovhura banga iro futi topingina naro ndizvoka. Kana ari adaro opingirwa futi. Kana wari kure unongoti chitupa zita remunhu anamira iye naadaro topingirwa futi zvotofamba zvakadii zvakadaro. Kozoti rwenyoka manje rumubobobo ndo rwakaipa. Ndo rwokuti pawangopinda mubacheta wabva murara nemurume munhu unotoona nyoka iyo yatoya kuzokurembera. Nyoka iyo inotokutinha chete kuti enda kumurume wakadii wakanyengera mukadzi. Uro runobva rwati mudumbu mune muchirwadza pamwe nhengo yako iyo inobva yatanga kutozvimba nemakumbo zvezvo zvakutodii zvekuzvimba zvokuti ukanonoka kuenda kunopinginwa kana kureurura unotozvimba makumbo. Asi iro manje iro ruteta kuti munhu kana akuya kuzomupinginwa anotoya neweti yemukadzi wakarara naye. Ndio yatozosangasa nemushonga wedu kuti pinginwa runoka rupe rwenyokoro. Kana vamwe vakadzi vanoramba zvavanoita handizvizive nekuti pamwe anenge asingaziviwo futi zvechiwo. Vazhinji vanopingwa runyoka rutombopingwe nemunhu anoziya. Atombotumba munhu anoziya. Saka kana azodaro umwe ndopatinozomira hedu kuti kana tazoya weti yemukadzi mukuru yatakutotsvaka mwana mudiki asati aziva mukadzi kana murume ndizvoka ndiye akuita weti iyo takutosasisa weti iyo kupinginwa. Une musikanzwa sekuru? Toshereketa ipapo kuchengetedza mhuri nekugadzira zvipfuyo zvevanhu kuti vasabirwe. Misha maproperties evanhu kuti vasabirwe. Handigoni kugadzira zvabiwa. Asi kuti munhu asabirwe, kuti munhu achingosvika panzvimbo anofanira kurwa naana kubva atadza kutodii kutoba. Zvikureva kuti kana munhu aine bhizinesi rake anogona kuitirwa izvozvo kuti asabirwe. Kana aine imba yake ine zvinhu midziyo yake mumba yainayo kana mota dzake nechichi anofanira tomugadzira kuti asabirwe. Ine mishonga yedu iyo haina mhiko, haina zvainonetsa, haina zvainodii. Inongonetsa pamunhu anoda kuya kuzoba chete. Vari kupindirwa futi nevari vemudzimba tinogadzira futi kuti muroyi asapinde mumba. Kuno vari kuitwa madzikirira, vamwe vanonga vachivhumuka vamwe vari kuitwa vakadzi mudzimba, vamwe vari kuitwa rume mudzimba mune zvakarara. Zvese tozvigadzisa kuti zvisadii zvakanaka. Saka vanetseka wese nematambudziko emisha chivanhu zvikunetsa zvese ngauye tinozvipedza pano. Naika vazukuru tichipedza hurukuro yedu vangada kuziva kuti munowanikwa kupi? Ndomwe mubvunzo wandinovhunzwa iwoyo kuti vanowanikwa kupi sekuru Dziva? Alright, ini ndiri muguta reHarare kudziva rasekwa extension panhamba 6007 dziva rasekwa extension. Pamba apa handiroji ndepangu ndopandoita matare ndopandorapira. Saka zuva rese kunge ndisina kubuda nevarapwa nchena mumamisha kwavo kana kupi ndinenge ndiripo. Kune vamwe vanotiwo ina handikwanise kunge ndichiuya kumba kwenyu nekuti ndiri munhu mukuru akafanana neni Silvester tafuma nei simbi yebasa anoonekwa paTV, handiri kundoti vanhu vandione ichipinda pamba pen'anga. Munovaita sei vanoda kushandirwa? Tinovapa mukana wavo wekuti kana kumba kwake kwakasununguka vasekuru vanosumuka vachienda. Zvakangofanira munhu atidaidza ari South Africa, munhu atidaidza ari kupi, tinongopa remekedzo reku munhu iyeye. Zvechiva pane vasingadi kubatsirwawo pajekerere
vanhu ivo vatova mukana wavo wekuvafambira kana kwavari kwakasununguka. Aiwa, tinotenda. Onekai zvenyu vateereri. Tinotenda vazukuru vangu, ngatishandei pamwe chete saSekudziva. Tinopedza matambudziko zvezvanetsa, musatyire kure. Ngatishandei pamwe chete, tiri munhu akasununguka kuti sekuru zvamandiitira hazvina kuita. Dai tadedza kudai tinotseketudza futi kusvika zvinhu zvedu zvadii zvaita kuti zvinhu zvedu zvifambe zvakadii zvakanaka pasina kutukana pasina kunetsana. Tatenda. Tinotenda.